tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Tinokugamuchirai pamunamato watinoita pachechi yeChrist Embassy pamhepo nechishona. Tinovimba takaitirwa zvakanaka mumwedzi uno watanga tichitenda mabasa makuru atinoitirwa zuva nezuva. Ngatinamate tichitenda Mwari zvikuru sei, nokuti nzeve dzavo dzinonzwa pese patinotenda. Zvese zvatinoda mumabasa edu, mumhuri dzedu, mumabhizimusi nezvimwe zvese zvakagadziriswa. Mwari ngaanokodzera nokutendwa. Ngatinamatei tichitenda. Mantere baka shetere baka zata, ritete baka shetariba, mandere baka shetere bagaya, retete baka shetariba, mandere baka zata, retete baka shetariba, mandere baka shetere baka zata, ritete riba, mandere ba, retete bagaya, mantere baka shetariba, matere baka shetariba, mantete riba, matere baka shetariba gazata, mateteri baka shetariba. Tinokutendai nokuti muri Mwari. Tinokutendai nokuti nzeve dzenyu dzinonzwa minamato yedu. Kana iri mwedzi uno makatitira zvakanaka. Tinokutendai nokuti makanaka. Tinokutendai nokuti makatiita vakundi. Tinokutendai nokuti noramba tichirarama nokusingaperi. Tinokutendai nokuti makagadzirisa mukati memhuri dzedu. Zvese zvatinorangarira mukati muupenyu hwedu makatipa. Mabhizimusi edu akagadziriswa. Zvimwe zvese zvatingagadzira kana nyika yedu yakagadziriswa. Baba vangu, tinokutendai nokuti makanaka. Tinongokukudzai nokuti muri mutsvene. Kudzwai nyu Baba nokuti makanaka. Tinopambiri kwamuri muzita raJesu. Amen. Zuva ranhasi izuva zvakare ratinogamuchira chidyo. Mufundisi Chris vachange vachiuya neshoko rechiprofita romwedzi uno. Tinoda kunamata tichitenda pamusoro peshoko iri. Tinobva pane kumwe kubwinya tichienda pane kumwe kubwinya. Ngatitendei Mwari nokuti ndiMwari vanoshamisa. Ngatitendei Mwari nokuti mwoyo yedu yazaruka kunzwa shoko rezuva ranhasi. Ngatinamatei tichivatenda. Mantere baka shetere baka zata, ritete ribaka shetariba, mantere baka shetete riba, matete riba, rendere baka shatariba gazata, mantere baka shetete riba, mantere baka shito riba, retete riba, mantere ba, rito riba kashetere baka zata, retete riba kashetariba, mantere baka zata. Tinotenda neshoko rezuva ranhasi. Tinotenda neshoko rechiprofita chauya kwatiri Mwari. Tinongokukudzai nokuti nzeve dzedu dzakazaruka, mweya yedu yakazaruka kugamuchira shoko rezuva ranhasi. Mantere baka shetere baka zata, mantete riba kasheta riba, mandere baka zata, ritete riba kashetere ba, mantere baka sheta riba, retete riba, mantere baka aya, mantere baka shetete retete riba, mantere baka zata, ritete riba, mantere ba, rito riba kashetere baka zata, retete riba, mantere baka zata. Tinokutendai nokuti mweya yedu yazaruka kunzwa shoko renyu. Tinokutendai, tinokukudzai pazuva rino retichadya chidyo chenyu. Tinokutendai, kudzwai Baba muzita raJesu. Amen. Panguva ino tichamirira kunzwa chidzidzo cherhapsodi chezuva ranhasi. Tozobatana pamwe chete nekuimba dzimbo dzekurumbidza Mwari. Tozonzwa shoko mharidzo rezuva ranhasi kubva kuna mufundisi wedu. Muzita raJesu muitirwe zvakanaka. Amen. Chidzidzo chedu cherhapsodi chatinopiwa namufundisi Kristo yakilome. Musoro wenyaya unoti taura chokwadi nguva dzose. Zvirevo 6
ndima 16 kusvika 19 inoti, pane zvinhu zvitanhatu zvakavengwa naJehovha, zvinomwe zvinomunyangadza, zvinoti: meso anozvikudza, rurimi runoreva nhema, maoko anodeura ropa risina mhosva, mwoyo unoronga mano akaipa, tsoka dzinokurumidza kumhanyira muzvakaipa, chapupu chenhema chinodurura nhema, uye munhu anomutsa kupesana pakati pehama. Kune vamwe vanhu vane tsika dzisina kunaka, asi havagoni kudzisiya. Imwe yacho itsika yekureva nhema. Iwe unogona kunge wakazvarwa patsva. Izvi zvinoreva kuti wava werumwe rudzi, wasiyana nevanhu venyika ino, wakasunungurwa kubva kurufu, wakasunungurwa kubva kuchivi. Saka hauchatongwi nechivi, hauchatongwi naSatani. Hapachina chinokumanikidza kutadza. Saka kuda ungava netsika yakaipa, wava kugona kuisiya. Unoisiya paunenge wada kuisiya. Iwe ndiwe woga unosarudza kuisiya. Ndiwe woga unosarudza kumira neshoko raMwari. Shoko raMwari rinoti siyanai nenhema. Saka iwe unofanira kuzviudza uchiti, ini ndinotaura chokwadi chete, handina chingandimanikidza kutaura nhema. Pangava nechinhu chakashata, wava kugona kusiya chinhu ichi. Iwe ndiwe unosarudza kuchisiya. VaRoma 6:14 inotaura ichiti, nokuti chivi hachichazovi nesimba pamusoro penyu, nokuti hamusi pasi pemurayiro, asi pasi penyasha. Wakashanduka rudzi, wava werudzi rwevaMwari. Saka chivi hachichagoni kukusunga, hachichagoni kukutonga, hachichagoni kukumanikidza kuita zvausingadi. Mwari vane zvinhu zvavasingafariri. Zvinhu izvi ndizvo zvatapiwa mundima yatavhura nayo. Chimwe chacho rurimi runoreva nhema. Chimwe chacho munhu anopupurira nhema. Saka siya nhema. Iwe wava muna Kristu. Saka washanduka rudzi. Vanhu verudzi urwu havarevi nhema. Izvi ndizvo zvatinotaridzwa muna vaEfeso 4:24. Ndima iyi inoti, uye mufuke munhu mutsva, akasikwa kuti afanane naMwari mukururama kwechokwadi neutsvene. Iwe wava muna Kristu. Izvi zvinoreva kuti washanduka rudzi, wasiyana nevanhu venyika ino. Chirarama semunhu mutsva, taura chokwadi nguva dzose. Namata mashure mangu uchiti, Baba vekudenga vandinoda, ndinokutendai. Makandipa upenyu hutsva, ndakahuwana muna Kristu. Ndashanduka rudzi, ndava werudzi rwekururama, ndava werudzi rutsvene. Ndakasiya mabasa enyika ino, ndava kurarama neshoko raMwari. Ndiro roga randava kushandisa pakurarama kwangu. Ndinokutendai, makandipinza murusununguko. Urwu rusununguko rwaMweya Mutsvene. Ndava kurarama upenyu hutsva. Upenyu uhwu hunoshamisa. Ndava kurarama semunhu werudzi rutsva. Ndava kurarama muna Kristu. Muzita raJesu. Amen. Dzimwe ndima dzinotsigira chidzidzo chanhasi ndedzinoti Zekaria 8:16, vaKorose 3:8 kusvika 10, navaEfeso 4:25. Hallelujah.
Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo Shona tichivimba kuti makava nesvondo rakanaka, tapinda mumwedzi wanyamavhuvhu. Ndinovimba kuti makapedza mwedzi wenyu wachikunguru zvakanaka, mukapinda mumwedzi wanyamavhuvhu zvakanaka. Ndinoziva kuti muri kuchengetwa, Mwari vari kuchengetai, vari kutungamirirai, gore riri kufamba. Ndinoziva kuti zvinhu zvamanga muchishuvira kuti deno maita zviri kuitika, muri kukwanisa kuita zvamanga muchitsvaka, zvamanga muchishuvira, zvamanga muchivavarira kuti deno manga mawana. Mwari vachikubatsirai saizvozvo. Tinotenda Mwari pamusoro paizvozvo. Tinofara pamusoro paizvozvo. Ndoda kutendawo zvikuru mufudzi Chris Oyakilome, vanova ndiwo mutungamiriri wedu, vanova ndiwo mufudzi wedu, vanotipa mukana iwoyo kuti tinge tichinamata pamwe chete, tichidzidza shoko raMwari pamwe chete, tichiita zvo zvatinoita izvozvi zvinokurudzirana pamwe chete. Zvekare ndo vanotipa mashoko atinodzidza iwaya, mashoko anotitungamirira pazvidzidzo zvedu, ndo vanotipa zvekare. Vanotinyorera bhuku reRhapsody. Ndinovimba kuti zvidzidzo zveRhapsody zvatinokutumirai zuva rimwe nerimwe, ndinovimba kuti muri kuzvidzidza, muri kuzvitevera, muri kufamba nazvo. Ndokuti mukure pachiKristu. Kana mukange musiri kudzidza zvinhu izvozvo, munenge muchizvikanganisira pachiKristu chenyu. Dzidzai shoko raMwari, kwai pangai nokushuva mukaka weshoko raMwari usina kushatiswa. Ndo zvatinorayirwa neshoko raMwari izvozvo. Ndokuti mukure, kwai munhu haangararami nechingwa chete, asi neshoko rimwe nerimwe rinobuda muromo maJehovha ndo rinomuraramisa. Munhu haangararami nechingwa chete. Usati kana wadya sadza, wadya nyama, wadya mukaka, wadya muriwo, wadya michero woti zvakwana. Munhu haangararami nechingwa chete. Kureva kuti munhu akasawana shoko raMwari unofa. Ndo zvarinoreva ndima iyoyo. Haingorevi kuti unofanira kudya chingwa chete ukozodyawo zvapamweya. Aiwa, rinoreva kutoti kana usiri kudya zvapamweya unofa. Haleluya. Kanga usiri kudya shoko raMwari unofa, uri kuzvikanganisira. Haleluya. Tichiri kutarisa pazvidzidzo zvedu zvatanga tiri kutarisa zvokutsigira shoko rechiprofita ratanga tichifamba naro mumwedzi wachikunguru. Takati kuti mumwedzi wachikunguru, mwedzi uyu wanga uri mwedzi watanga tiri kudzidza kutenda Mwari, tichitenda Mwari senzira kwete kungovatenda kungoti Mwari makanaka, asi kuti tanga tiri kuti pose paungafunga pamusoro pechinhu chaungada muupenyu hwako, pachinhu chokumhanyirira kuchemera Mwari kuti nhai Mwari deno mandipawo, nhai Mwari deno madai, tenda Mwari pamusoro pezvinhu izvozvo. Tenda Mwari kuti watova nazvo. Regai ndikuverengerei ndima nokukasira inogona kubatsirai panyaya iyoyo. Regai nditarire Mateyo yetanhatu ndima yesere. Mateyo yetanhatu ndima yesere. Kwai musafanana navo, yabva kumwe. Asi paanoti kwanzi musafanana navo, nokuti Baba venyu vanoziva zvamunoshayiwa musati mavakumbira. Baba venyu vanoziva zvamunoshayiwa musati mavakumbira. Mwari ndiMwari vanoziva zvinhu zvose zvaungada. Havazozivi zvaunoda nokuti wakumbira. Kukumbira kwatinoita kuya chirango, haisi nyaya, hakusi kuti tiri kuda kuvazivisa zvatinoda. Aiwa, chirango chatiri chingoita zvinhu zvimwe zvezvinhu zvatinoita kana tichida kuwana chinhu kuna Mwari. Asi mumwedzi unoyu tanga tiri kudzidza chimwe chinhu chitsva chokuti kana uine zvaunga uchida kuna Mwari, unogona kutongotanga nokurumbidza Mwari. Uchivatenda, vanoziva zvaunoda. Saka unogona kutanga nokutovatenda, Mwari ndinokutendai nokuda zvakati nezvakati, matondipa matondiitira. Ndinokutendai mari yaya ndiri kuda yaya ndatora nayo. Mari yevana vechikoro ndinayo, ndinokutendai nokuti ndine mari yevana vechikoro. Haleluya. Ndinokutendai
nokuti ndine mari yokuteerera imba yangu. Ndinokutendai nokuti ndine mari yokuteerera mvura. Ndinokutendai nokuti ndine mari yokuteerera purazi rangu. Ndinokutendai nokuti ndicharima zvakanaka gore rino, ndigokohwa zvakanaka gore rino. Ndinokutendai kuti vana vangu vakachengetedzwa, vakadzivirirwa. Uri kutotenda Mwari uchidaro. Takatarira nyaya mbiri dzinotsigira zvinhu izvozvo. Takatora imwe muna 2 Makoronike chitsauko cha20 vachiverenga. Takatora ndima dziri kuna 20, 21, 22, asi munogona kuverenga chitsauko ichocho monzwa kuti nyaya yacho yakafamba sei. Jehoshafati akakombwa nehondo 5, madzimambo 5 akanga auya, mumwe mambo auya nehondo yake vakomba Jehoshafati. Mukuwanda chete vana vaIsraeri vanga vasingatokwani zvachose. Jehoshafati wanga asina vanhu vakawanda saivavo, vanga vakaita mavhu nemarara. Saka akabva ataura akati aiwa, hazvitoiti kana kutosimudza pfumo racho kupedza nguva vanhu vakawandisa, hatina zvatingavaita. Ndokunamata kuna Mwari ndokuvapa chivimbiso, ndokuvapa shoko. Vapedza kudaro, Jehoshafati kwaiva wakatungamidza vaimbi mberi akuenda kumusasa wavavengi vavo. Paakaita saizvo vachingorumbidza Mwari, kwai vanga vachifamba vachirumbidza Mwari, vachitenda Mwari, vachitenda nyasha dzaMwari, vachitenda tsitsi dzaMwari. Pavakasvika ikoko vakaona musasa waparara, musasa wavavengi waparara, hondo yanga yatopera kare. Nemhaka inokuti vanga vatenda Mwari. Haleluya. Tine mienzaniso yakawanda. Rangarirai Joshua paJeriko, ndozvaakaitawo izvozvo. Wakanzitenderera guta reJeriko, uritenderera. Kwai munotenderera kamwe zuva rimwe nerimwe kwemazuva 4, pazuva rechinomwe racho muritenderera kanomwe, pamunopedzisira kuda rume maakuita ruzha muchirumbidza Mwari. Ndozvavanga vari kuita. Masvingo ndomva ondomoka achiwira pasi. Takatarira imwe nyaya zvekare yatakaona muna Ruka 10:4, inhoroondo yevarume 10 vangaona maperimbudzi. Vakaporeswa naJesu. Vakuenda vakazoona kuporeswa kwavo, kuti vaporeswa vatomboti vatofamba kamutunhu. Mumwe chete muSamaria ndiye akadzoka akazotenda Jesu, akati Jesu, ndinokutendai nokuti mandiporesa. Nokuda kwokutenda kwake ikoko, Bhaibheri rinotitaurira kuti haana ngozoporeswa chete, asi mitezo yakanga yadamburwa namaperembudzi yakadzorerwa paari. Vamwe vaya vasina kudzoka kuzotenda Jesu vakangoporeswa havo vakaenda vakadaro. Hatizivi kuda maperembudzi vaya akanovadzokera vaya ikoko kwavanga vaenda. Asi uyu wakawana zvakawanda. Simba rokutenda Mwari, simba rokugona kutenda Mwari, kwete kungokumbira chete. Mukutenda Mwari imomo unowana zvakawanda. Ndo shoko ratakadzidziswa iroro, ndo shoko randatibamba naro. Uye rangarirai takati isusu mashoko echiprofita atinopiwa haagumiri mumwedzi watineta ataura. Asi mwedzi uyu unenge uri mwedzi watinenge tatanga kudzidza chidzidzo ichocho, kuti tichizofamba nacho mwedzi yese inotevera muupenyu hwese tichinda. Zvinoiko zvinosava Kristu tava nechimwe chinhu chataakunzwisisa pamusoro pokuwana zvinhu kuna Mwari. Taakuziva kuti hatingodembi kuna Mwari tichingowashungurudza neminamato. Taakuziva kuti tinogona kuenda kwavari tichivati Mwari, ndinokutendai, ndinokutendai nokuda kweutano hwangu, ndinokutendai nokuda mhindu dzangu dziri kufamba zvakanaka, ndinokutendai nokuda kwemhuri yangu. Haleluya. Ndokutenda Mwari kwatinoita. Regai tinyengetere kwechinguva. Baba, ndoda kutendai nezita raJesu Kristu. Ndinokutendai nokuda kwemhuri yandiri kunamata nayo. Notaura chiropafadzo pamusoro pavo. Ndinokutendai nokuda kwechidzidzo chavawana ichochi. Vakugona kukutendai kunyange vakatarisa nezvinhu zvinogona kunge zviri kusvaka kwavakanganisa. Vagona kukutendai vakuziva kuti mukutenda imomo ndo mune simba ravanoda kukurira zvavanenge vakatarisana nazvo izvozvo. Baba, ndinokutendai. Amen. Haleluya. Nhasi ndo svondo yedu yokutanga yemwedzi waNyamavhuvhu. Sezvandataura makorokoto tavamuna muNyamavhuvhu. Sesvondo yenyu yokutanga ndinoimba manga muchizvinyima zvokudya, muchinamata, muchitenda Mwari pamusoro pomwedzi watabuda, muchitenda Mwari pamusoro pomwedzi watiri kupinda mauri. Mogara makatiteya musvondo ratapinda iroriri kuti tikuudzei chiprofita chemwedzi waNyamavhuvhu. Haleluya. Zvekare sesvondo yokutanga komwedzi
ndo svondo yatinouyawo nemupiro yedu yesungano. Sungano yedu iri paiko? Sungano yedu iri pakufambiswa kwevhangeri, ndo pane sungano yedu ipapo. Mawirirano edu ari pakufambisa vhangeri. Rinofambiswa sei vhangeri? Rinofambiswa nemari. Haungarifambisi netsoka dzako ukapedza mitunhu yose, ukapedza nyika dzose, ukatumira mari zvinofamba. Haleluya. Tinorisa pama-TV, tinorisa pama-radio, tinorisa muzvinyorwa, tinorisa nzvimbo dzakawanda-wanda, tichirifambisa richisvika kwose. Iwo wakagara kumba kwako uchingonyengetera hako, uchinyengetera kuponeswa kwavanhu. Saka muchishandisa nzira dzatinogara tichikuudzai dzeikokeshi nei, tumirai mari yenyu yesungano yamunenge magadzirira. Zvekare sesvondo yedu yokutanga tinodya chidyo setsika yedu, tinodya chidyo. Saka regai ndimhanyirire ndierenge 1 Vakorinde 11. 1 Vakorinde 11 ndotanga pandima 23. Kwanzi nokuti ndakagamuchira kubva kuna She icho chandakakupai, kuti Ishe Jesu usiku hwaakapandukirwa akatora chingwa, uye mushure mokunge avonga akachimedura akati, uyu ndiwo muviri wangu unomedurirwa imi, itai izvi muchindirangarira. Haleluya. Tikada kuti mutore chingwa ichocho tochiropafadza, tonyengetera, tochidya pamwe chete. Ngatinamatei. Baba, ndoda kutendai nezita raJesu Kristu. Ndokutendai nokuda kwechingwa, kumuviri wenyu imi Jesu wakamedurirwa isu, kuti tiwane rugare, tiponeswe, tidzoswe kuna Mwari, tive vanhu verudzi rwaMwari. Tinokutendai nokuda kwomukana iwoyo wamunotipa wokuti timedure chingwa ichochi. Tinochiropafadza, chinyengeterera muno muMwari kubatana neni pakudya chidyo ichochi. Tinamata kuti kana anga nezvirwere muviri make zvinopiswa zvese nezita raJesu Kristu, anoporeswa, anosara asimba, mukukutu, agwinya nezita raJesu Kristu. Amen. Haleluya. Zvakanaka. Ngatimedurei chingwa ichocho tochidya. Ndima 25. Kwanzi saizvozvo mushure mechirayiro akatora mukombe achiti, mukombe uyu ndiyo sungano itsva muropa rangu. Itai izvi nguva dzose kana muchiunwa muchindirangarira. Nokuti nguva dzose kana muchidya chingwa ichi nokunwa mukombe uyu, munoparidza rufu rwaShe kusvikira achidzoka. Haleluya. Ngatitorei mukombe iwoyo tiuropafadze. Baba, ndoda kutendai nezita raJesu Kristu. Ndoda kutendai nokuti tumira Jesu vakauya vakatipfurira sungano itsva. Ndoda kutendai nokweropa rakateurwa naJesu Kristu, ropa rakasuka zvivi zvedu, rakasuka zvivi zvenyika yose, rikaita kuti zvigoneke kuti munhu wenyama aitwe werudzi rwaMwari. Tinofara nhasi takaponeswa, tava verudzi rwenyu, tava veropa renyu. Tinoropafadza mukombe uyu patinounwa, chinyengeterera muno mumwe anonwa mukombe uyu neni, chinamata kana pane zvitadzo zvaanga akapara zvinoregererwa muzita raJesu Kristu. Anogamuchira ukukutu munyama yake muzita raJesu Kristu, nokucheneswa kwepfungwa dzake muzita raJesu. Amen. Haleluya. Ngatitorei mukombe tiunwe. Haleluya. Zvakanaka. Andingotora chingwa shoma zvingotenda Mwari pamusoro pemukana watawana iwoyo kudya chidyo. Atinamatei Mwari. Baba, ndoda kutendai. Jesu, tinokutendai. Tinokutendai nokuda kwemuviri wenyu, nokuda kweropa renyu zvakadeurirwa isu, zvakamedurirwa isu. Tinokutendai nokuda kutiyananisa naBaba vedu vokudenga, kutidzosa zvekare kuna Baba. Tinofara nokuda kwaizvozvo. Tinokurumbidzai. Tava zvikuswa zvitsva, tava vanhu vatsva, tava noupenyu hutsva, tava neropa idzva muzita raJesu Kristu. Zvirwere hazvichagoni kugara muviri yedu. Tinokutendai. Tinofara nokuda kwaizvozvo muzita raJesu. Ndichengeterera muno mumwe wandabatana naye pachidyo ipapa pamunamato uyu.
taura chiropafadzo pamusoro poupenyu hwavo. Mwedzi uno wanyamavhuvhu mwedzi wakavanakira. Zvese zvavachaita mumwedzi uno zvinobudirira. Zvese zvavachaita, mabasa ese avachabata vachabudirira nenzira yavasati vakamboona. Nyengeterera vari kuchikoro vachabudirira muzita raJesu Kristu. Nyengetera pavanodzoka kuzororo, namata nezita raJesu Kristu kuti vanochengetedzwa muzita raJesu Kristu. Baba, ndiri kutendai. Haleluya, amen, haleluya. Zvakanaka, ngatisangane zvekare musvondo rinouya. Tibatane pakati papapa tizivisane shoko rechiprofita chemwedzi wanyamavhuvhu watapinda. Mwari wakuropafadzei. Ngatisangane zvekare musvondo rinouya. Amen. Vimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shona@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Makorokoto, tava mumwedzi wanyamavhuvhu. Garai makatiteya svondo rino. Tikuzivisei chiprofita chemwedzi uno. Kubva musi wa9 kusvika 11 nyamavhuvhu, mufudzi Chris namufudzi Ben Hinn vachange vaine musangano nevashumiri vemachechi akasiyana-siyana pasi rose. Musangano uyu uchange uchiitirwa kuLondon, uchange uchidaidzwa kuti World Evangelism Conference. Kasirai kutizivisa kana muchida kuva pamusangano uyu. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti mava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyangwe musina WhatsApp. Munorova *205# mosarudza daily devotional, subscribe Shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church nepa bit.ly/Shona Church. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari pa internet munogona kunyoresa muchiti pazita renyu. Kana pari pa WhatsApp tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo. Kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka. Mashoko eupenyu auya mutsaona.